pandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, ndamumukira nhasi pandangonzwa chete kuti muzukuru wangu ane zvakanaka zvimwe zvaaita. Handiti muziva kuti vazukuru pana vamwe vanhu vanoita sevakangosikirwa kuti upenyu hwavo huendeke. So saka isusu tisaite shanje, tisaite godo, ngatifarei nevanofara. Handiti tochema futi nevanenge vachichema. So chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti usubscribe, obva wafake notification bell kuitira kuti sonke isikati sifaka mavideo nawo uzokwanisa kuti umatola ngiti. So ngiyalingelela nonke abazukulu vami kwese kwamuri. Ndombozama chindevera nditi because vazukuru vangu mandebele vawanda panapa. So kungcono kuti nami ngizame ukuluma isindebela angicho. So zwana ntombazana, zwana mfanani. Madam Boss vazviita zvakare vazukuru. Madam Boss vazviita zvakare sekuzva kwenyu last week wanga vari kuNigeria uko kwanga vachishuta vana Madam Nkozi. Handiti this time vasvika tsamba yobva yanyorwa neagents imwe yavakanoiauditiona kwairi. Handiti ikabva yanyorwa kunzi zonaiwa makorokoto nekuti wana raw muplay change chiita paSABC 1. Handiti inonzi uBetina wetu. So telenovela ichange chiita paSABC 1 inonzi uBetina wetu. Achange achinzani Aminata. Handiti so tichiti makorokoto kuna Madam Boss nekuprogressawo kwavari kuitawo, especially pakupeswa kwaari kuita acting career. Handiti tichiti makorokoto aiwa dai Mwari akaramba achienda newe mberi, zvikuru sei kuti uisewo flag yeZimbabwe pamepu vazukuru, kuitira kuti tinge tiri tinozikanwawo kure nezvakanaka. Handiti so ngatitarira nomacomments kuti munofungei naMadam Boss vari kuramba vachingoenda mberi asiri kumira kudanwa pakunoacta kune dzimwe nyika. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndogohwa randati ndiuye naro kuitira kuti musasara kuziva pane zviri kuitika. Ndichiti much love.